Upenyu hwakaoma tatanga new year zvakanaka. Kune accident yakaitika kumbudzi exchange iyo yakunze Trababalasi yakaita kuti pave nerufu rumwechete. Pane munhu akashayika mushure mekunge static crane radonha. Guys, zvinhu zvacho zvakabva zvangorwadza. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Sezvamunongoona guys, crane iro richidonha. The worker who lost their life was employed by Men's League, a specialist rigging subcontractor hired by Tefoma. So Tefoma va express deep sorrow and offered condolences to the deceased family, friends and colleagues. Vari kuti ivo zvakare vachatozo bata nemhuri kuona kuti munhu uyu avigwa ne dignity yaanodeserva. Vataura zvakare vakati ivo they are also investigating the mechanical failure yaitika apa. Zvese zvichange zvichiudziwa to the public kuti vazive kuti ivo as a company they make sure kuti safety and health yema workers avo iri certain, but kungoti so far they've tried to work vachishandisa safety and health measures, but ingoriwo accident yaitika ekubva zvakatanga this construction project pasina chakaipa chambowira vanhu asi zvazongoshatawo last minute. Safety remains a top priority for Tefoma, and the company emphasizes commitment to maintaining high standards across its projects. So vari kuti ivo vachabatsirana nemhuri kusvika kwekupedzisira. Vanovaziva mukuma vashayika ava vanonzi Baba Prince. Vanga vachishandawo nevamwe zvakanaka. Angari munhu who had a great character, kusiri kungonzi wafa wanaka. Ndo zviri kutaura vamwe vanga vachishanda naye. Netizens ari kuti iyo this company should compensate the family of the deceased. Vamwe vari kuti compensation tinoinzwa asi ichadzosa here mufi if they can't set up a crane chaiyo. How about zvakavakwa zvacho? And knowing Zimbabwe very well, the family of the deceased may not get any compensation. Vavanopindawo navo chechi vari kuti vanga vari vese kuchechi vati rest in peace madzibaba Jimo, munhu watanga tinaye kuchechi Sunday revedu way. Asi zviri kunyanza kurwadza vanhu ndezvokuti ko mazita amuri kupa nzvimbo idzi mamuchiti zvichaenda nepiko. Iyo Trababalasi iyi vedu weka zvakaoma, but if you are alive this morning or this afternoon just thank the Lord nekuti vari kutipa mweya wekufema. Madzibaba Jimmy tinongoti mhuri yenyu ngainyaradzwe munguva yakadai. Panguva yakadai hauzivi kuti uoblema maengineer here kana kuti uoblema mechanics dzacho here dzecrane kana kuti chii, asi chatinongoziva ndechekuti upenyu hwarasika and they actually deserve. Kana vane vana vadiki, vana vanofanira kutorwa negovernment kusvitsiwa kana ku A level not A level ku university chaiko nekuti they've lost a breadwinner. Ingo yakaoma zvikuru. Vamwe ndo vakutotya kana kufamba pamusoro interchange yacho, but guys ingoriwo accident as you can see kuti bridge racho rakati simbe kana kuti noichiko inter whatever. Alright guys, topinda munyaya imwe yechipiri. Harare yanga yakuda kudemolisha 5,000 houses again. So Daniel Garwe this morning fumed over demolitions of properties deemed illegal by local councils. Akati chiregai kudaro imimi ndimi vananya kuinspector mukacertify construction iyi. So why muchida kuya kuzoparadza zvakare dzimba idzi muchiti dziri illegal? How do you say they are illegal? Chitipaika pacho pari illegal pacho and imimi musa inspect. Next time if someone builds somewhere that is illegal, karai matotaura kutoti aiwa isusu seat of Harare we don't come and inspect at that area because it is illegal. Pane kumirira kuti vanhu vapedze kuvaka then mozoti tucha kuuya kuda kuzokanganisa vanhu vazvigerere. Kwose nyika tinoenderera mberi kwose ine upenyu kana vanhu vachiita zvakadaro kudzoserana kumashure kauku.